akatouraya vanhu nepfuti nekuti yanga iri pfuti chaiyo kwete chitoyi kana chii. Saka yatotaura achitotaura kuti tinotori nemaconnections anotudza tobva kuchitungidza totoya titori nechinangwa chekuti tiri kuenda pakati. Kana neni mubathroom wakandirepa mubathroom wakati musataure kana musina kutaura tichadzoma makataura chete tiri kuya tokuurayai ende zveshuwa wakadzoka. Asi vana ava vakashaya chimiro izvozvi kana chimiro nevana chacho handina chindiona kudai. Makakumurwa pamberi pevanhu? Hongu ndakakururwa pamberi pevanhu. Saka pakundirepa ndopandakazoti vakuda kunyanya kundirepa ndakunzoti panapa ndakurwadza ndopandakati chindimirireyo ndikudze chi pane mari ndopandakati kwirai pamusoro mudi mari yangu ndandakaisa pamusoro pane pilari pamusoro. Sangana muchirongwa The Village pano pa Destiny TV. Zita rangu ndonzi Stella Mumusha. Munyaya iri kurovesa hana kuno kunzvimbo iri pasi peNyabhira ku Sunside kwakabatwa mbavha dzinoba dzakapakata. Varume vakabata mbavha idzi vanoti vakanga vatori nepfuti kwete matoyi asi kuti vakatoridzira vamwe pfuti vakatadza vakavakuta ava havana kuzovapfuura vachibva vabatwa mbavha idzi asi kudzoka kakatangika toyi kechipiri. Chiri kunyanyorwadza vakasiya vabata madzimai chibharo kuno. Munhu ari kunzi aivapa information nhasi uno ari kunzi adzoswa zvakare. Vagari vekunoku vachema pamusoro pekuti mapurisa havasi kuvabatsira. Tauyawo kuzotaura nemi pamusoro peaudio yatakaona ichitenderera ichitaura pamusoro pevanhu vanoba vakapakata vakabatwa kwamunogara imimi. Mungatitsanangurire kuti kunzvimbo iyi imimi munomira sani uye ndekupuku? Alright, ini ndinonzi Hilary Muchakava. Kunzvimbo kunonzi kuSunside Central kuri kuzvimba East muri muward 25 muzinda North Branch. Ndiri chairman webranch iroro. No, nyaya yakanga iri kuitika ndeyekuti takanga taane 3 weeks kumashuro. Pane mbavha dzinge dziri kuya muarea kunodze vaiwanzosvika muarea kumaraundi 1-2 vaingosvika vorova dhoo vobva vapinda vangopinda vaibva kunongedzera pfuti vobva vatokuti kana uri murume vaibva kuterara pasi vobva vakusunga vaibva vatora zvinhu zvese zvavaida. Vapedza kutora zvinhu zvavaida kana uine mukadzi vaibva vatosiya varepa mukadzi iyeye, kana uine vana vasikana vaibva vatorisiya varepa futi vana vasikana ivavo. Saka zvaitika kwenguva yakareba sekudaro takabva tazoenda kuNyabhira police station ndobva tanoona member in charge ndobva tataura naye tikati toita sei kuti tibate mbavha idzi. So ndofunga kuti member in charge vane meeting yavangu vatoti vashedzere nevanhu muarea. So meeting isati yaitwa vakabva vadzoka. Pamba pavakadzoka vakanga vapaya last week vakaya vakapaza ipapo vakatora hembe vakatora mari yemuchinda yanoshanda panonzi paAtlanta Quarry ndopa vakanga vadzoka. So pavakadzoka vachisworova dhoo harina kuvhurika kekutanga bhozi akanga akurara akaisa wardrobe kuseri kwedhoo saka harina kukwanisa kuvhurika keka1. Saka paakanzwa kuti avatomatsotsi ndopaakabva ati mukadzi wangu chifonera vamwe iye akatsimbirira dhoo nemaoko. Ndopaakatanga kutifonera kuti chairman kunoku ndo zvako vanhu vaya matsotsi aita adzoka. Saka ndine motobike yandoshandisa ndakabva ndabudomba nemunina wandogara naye ndobva ndamukira pamotobike ndobva ndatienda ndichimutsa vanhu. Saka ndinofunga nda about 200 meters kusvika penye paitikira zvinhu ndakabva ndasiya motobike ndobva ndaipaka ndobva tatora nawo kubhozi ndakazoenda angofonera vanhu. Saka takazongonosvika pamba paipai 1 anga akamira padhoo anga ine macheti 2 vakange vari mukati. Saka time yatanga kusvika anga ari padhoo akabva angoti boys ma1 atanga ndobva vatobuda 2 ndobva vangobuda chimi ndobva vatiza. But 1 anga ane pfuti anga ari mumba wacho akati delay kubuda ndopa akabva azobuda. Abuda achiona kuti panze patozara ndopa akaridza pfuti ka2 mudenga akaisa 2 warning shots mudenga. But nenyaya yekuti vanhu havana kutombokwanisa kuvhunduka bhozi vanhu vangu vangoti chatongouya. Saka vanhu vakabva takabva tatanga kutongomuunganira. But murume akasimba bhozi vanoratidza kuti varume vanenge vakatraina kutorova chaiko karate. Bhozi akasumuka mudenga wama achiflya nemabhutsi achinomira apa achiflya achirova zvekutoti vamwe vanhu vakatorwa ipapo vakatokwara. Bhozi airova asi hatina kukwanisa kumusiya akazoda kuda kunomhanya
ndokubva kazoita mudhara akamurwa nedanda kumusana, ndopaakadzadzarika achinodonha futi ichibva yanowirawo. Saka vamwe vakabva vamhanya vachinonhonga futi, ndobva tangomubata, ndobva tazongoungana tese, ndokubva tafonera Nyabhira polisi, ndopaikazouya. Asi tiri mukudaro tazomubvunza kuti imimi munoshanda sei, hazvigone kuti iwe ubve kuchitungwiza kuti woya kuno kuSunside Central uchiswera kusvoba kumafamasi. Zvikanzi aiwa tine vakomana vemuarea vatinoshanda navo. Saka akabva ataura mazita evakomana, pana anonzi Timani nemunin'ina wake. Saka panguva iyoyo tange tine vakomana vechidiki, pane motikari yatange tinayo, tikabva tangoti vakomana mayuth pindai mumotikari umu muende munotora vakomana ivavo. Vakatosvikirwa varipo pamba, ndobva vatorwa ndobva vauya navo, ndobva tatanga vasati vasvika tisati tatombovaita anything, takabva taenda pane mukomana uyo ataitabata, tikati shamwari vakomana unovaziva zvakanzi ndivava vatinofonera navo kuti tiuye kuno kumunzvimbo. Tikati alright, ndopatikazofonera Nyabhira police station, ndobva yauya neCID. Isi takazongosiya vanhu vava mumaoko emapurisa. Saka pari zvino vanhu vari mumaoko emapurisa, ndofunga chimwe chikwata chacho change chatiza, ndaitaura neveCID nezuro vachiti vakakwanisa kubata vamwe 2 vacho kuchitungwiza nezuro kuma1 am. Muri kureva imimi kuti matsotsi aya aibva kuchitungwiza achiuya kuzoba nzvimbo yamunogara, haisi nzvimbo iri location yekuti dzimba dziri padhuze nepadhuze? Ya, kumaplots kwekuti imba inogona kutowanika kuti 50 meters 100 meters away. Saka vainge vaine mukana wakanyanya wekuti vakangosvikira pamba vaigona kuita zvavanoda, like former cases akanga atoitika last week but wanacho. Pane pamba pavakatosvika vanoita zvetuckshop, vakatosvika vakapaza, vakatobika, vakatoita zvese zvavaida, kusvika vatozotakura zvavaida ndobva vaenda. Vaitoita mukana wekutoti vaigona kutobika pamba, like pavakasvika ipapo vakatosvika vakabika vakadya, kusvika vapedza ndobva vatozoita. Vanhu vachiziva kuti vanhu ava vakwanise kuwana rubatsiro ruri padhuze nekuti dzimba dziri kure nakure. Plus vaisunga, vakaona paine munhu womurume vaitanga vasunga. Saka zvaitika like pane pamwe futi pavakasvika, vasvika mukomana ipapo vamusunga, anga ine mudzimai wakanga aine mimba. Vakamubvisa singaite bhozi, vakatanga kutoti imborara nemudzimai wako zvaunoita naye, takatarisa, munoziva kuti zvinhu zvakaomarara, ende vaikurepera mukadzi wakatarisa, ende vaifamba vari 3, like kumwe kwavakasvika vakanga vari 5, but patikazobata vakomana vaiva 3, 2 ndo vakazobatwa nezuro, 1 wacho ndiye tikabatira pasipoti aiva nepfuti. Vakomana vamataura vari munharaunda imomo vakanga vasingaende kuzonoita izvozvo, asi vaingovapa information? Vari vanhu vaingovapa information chete kuti pakati pakamira so, like iye mukomana wokuzodzokerwa vambouya futi, atoshanda pamaChina, akanga atotambira the following day racho, vakatoya vachitoti tikuziva kuti wakatambira nezuro, saka toda mari iyoyo. Ende pamba pacho vakatozochera nedhoframe, uya vaona kuti vari kukundikana kupaza dho, vakatoita zvekuchera dhoframe, vanoratidza kuti vanenge vaine mawiponi avanenge vatona yekucheresa. Zvamuri kutaura zvinovhundutsa. Imimi zvinhu zvaitika kwenguva yakadaro munzvimbo yenyu, mapurisa vakambenge vakuuya here vachiedza kufamba-famba, kana kuti makawana security here kuzosvika vanhu ava vabatwa? Right, paitika macases amapurisa akambouya, bosi pane pamba pavakadonedza 1 bara repfuti, ndo pakaya mapurisa vakatora 1 bullet iroro vakaenda naro. Saka mapurisa vakauya vakambovhizita pamasina akanga itika zvinhu zvakadaro, but taona kuti mapurisa takazodzokera futi kuna member in charge, tichitira kuti member in charge nekuti tange taane umwe urongo hwatange taanahwo kuti sevanhu vemugari vanogona here kutipa simba rekuti isusu takaronga magrupu nemagrupu, titi isusu tiite unge kefiu yokuti isu munhu watinobata kubva nguva dzakati kusvika nguva dzakati tine tendere yekuti ambuya kukamba aongororwe. Saka member in charge vanonzi vachaka vepanyabhira police station vakanga vati ivo vari kuzouya kuzoita meeting necommunity, votidzidzisa kuti tingagone kushanda sei kuitira kuti tinge takagaidwa nemutemo. Chii chamuda kutaura imimi mumashure mekunge vanhu havasungwa? Nekuti pamwe pacho unozoona kuti vanenge vatondedzwe mhosva dzavo vakatombopara, asi vanga vafuti vadzoka futi muvanhu. Chamungatarisire imimi kuti chinge chinoitwa? Ya, isu tinoda kuti tinyatsozogutsikana, kunyanya vagari vemunzvimbo vada kunyatsozonzwa mutongo uchapiwa vanhu ava, nekuti
vanhu ava vakashungurudza zvakanyanya. Isu taida kuti tizonzwa kuti vanhu ava vachatongwa sei, nokuti pamwe pacho unozonzwa kunzi munhu abhadharwa bailout adzoka. Like iye atikabata anga ine pfuti, ane mashoko akazenga akutotaura kuti makaona tikanzi tabuda kana tikadzoka nzvimbo ine haimire zvakanaka. Saka vanhu ivavo taikumbira kuti vambopiwa mutongo unoenderana nemhosva dzavakaita, nokuti makesi aya vakarepa, vakaita zvinhu zvakawanda zvinosirisa munzvimbo. Akataura ari paya chara kudaro kuti tikabuda nzvimbo ino haimire zvakanaka. Akanga takati tonai zvakanzi kana kuri kutongouraya ndiuraye, asi makaona ndakazoenda kumapurisa, asi kana makaona ndikanodzoka nzvimbo ino ichatadza kumira zvakanaka. Akatotaura murume uyu. Saka vanhu vakamboda kuita hasha zvokutoti ipapo penyaya kuti ndakazotongodzora vanhu, but sachairman, asi vanhu vakanga vata pfungwa yekuda kutombouraya munhu. Tikati aiwa mutemo haudaro, isusu tinopa vanhu varidzi vemutemo voita basa, asi isu tine shure yekuti since maCID vari kuita nyaya ndine nhamba dzavo, tiri communicate every day. Ndicharamba ndichiteerera kuona kunzi nyaya iyo yamira sei, vanhu ivavo vatongwa sezva. Nyaya dzemabailout angavambomira kune matsotsa, nyaya dzemabailout ngavambomira, ngavaongorwe nyaya yavo vari musungwa imomo. Kana vachizopiwa mutongo wopiwa mutongo wavo vari musungwa. Nyaya yekunzi munhu anonzi bailout omboenda utongo uri kumba, tiri kutyira kuti vanhu vanogona kutiza vakatidzokera munzvimbo, makazonzwa kunzi kwane rufu rusingaperi. Mataura imimi kuti pakafonwa muchibva mamutsana ndezvipi zvamuda kukurudzirwa kune vamwe, nekuti unonzwa vamwe vachiti vakanzwa mhere vamwe havabude panze, asi imimi muri kuti pakafonwa ipapo makatanga kufonerana vanhu vachibuda kuuya kuzoita chirirwangwe chakaita kuti matsotsa aya azobatwa. Right, nofunga chiitiko chatanga kuitika muarea, ndakatomboita meeting sachairman nevanhu vemunharaunda. Ndakati vedwe, kana pana anenge angonzwa any movement zvangoitika pamba pake, ngatisazezai kumuka. Nofunga ndine mawisiwo andaenda atotenga, ndatoti pamusha pega pega toisa wisiwo yekuti ukanzwa wisiwo yarira wotoziva kuti pane zviri kutoitika, ende murume wese unofanira kutomuka mumba wotoona kutoti wisiwo yarira papi, kuti tinobatsirana. Bhozi mumba tisarare mudzimba taingoziva kuti 12 dzakakwana murume wese akutobuda panze, wotombogarira uri panze uchiona kuti mbongo chitozopinda kumapasti 4 isitenda kubasa, ungototi by 12 kusvika na 4 unongoti panze wogeza wakuenda kubasa. Saka nguva yekurara chaite tisina, up to now hatisati takunyadzogutsikana kuti mbavha idzapera. Saka tichiri ngone maexercise eyo yekungoti murume wese na 12 anotombobuda panze kusvika kumaraundi 4 achiona kuti chii chiri kuitika. Ndezvipi zvimwe zvamungade kukumbira imimi kune mapurisa, nekuti muri kutaura kuti munhu anenge ari panze, asi muri kutaura nyaya yekuti vanhu havanga vakapakata zvekuti pamwe unokwanisa kungoti uchitenderera payadhi pako ipapo wokwanisa kuataka. Zvichida zvinhu zvamungade kukumbira kuti mapurisa akuitirei kuti muwe munochengetedzeka? Taikumbirawo kumapurisa kuti dai zvaigona vamboitawo mapatrols yeusiku ayaya kutanga kuma12 1 2 vakagona kumbopota vaita mapatrols muarea, kana kuti vakasvika muarea vanogona kusikotora vakomana vavanenge vashanda navo vomborwa mapatrols, zvinogona kuti batsira sinzi mapurisa varivo vanenge vaine mvumo yekunge vaine pfuti, nokuti isusu zvinogona kundiremera kuti nditi kunge ndiine pfuti, asi vanhu vanenge vaine pakata pakaitawo mumwe chete kana vaviri vatatu vanenge vaine pfuti, zvinogona kuti batsira kuti vanhu vava vabatwe. Mataura nyaya yevakomana vemunharaunda yenyu ava vakatobvumirwa kuti zveshuwa vaipa vanhu ava information yekuti zviri kufamba soso, uye chii chamungade kutaura, nekuti munhu ari munharaunda otonzwa kuti apo munhu akatorepwa, pakarepwa mwana, pakarepwa mudzimai. Vakomana ava ivo vairamba, asi iye aitotaura kuti tinoshanda tese. Ivo vairamba bhozi hapana mhosva haisi plate yesadza inogamuchirwa. Munhu wese kana yato mhosva anenge akutizama nepaanokwanisa kuti abude mumhosva. Asi isusu takazongosiyira basa rese kumutemo kuti uite basa, tizonzwa kuti ivo vachati kudini vakomana ivavo, nokuti hakuna munhu angabve kuchitungwiza ongoya muarea like iko kumaplots ongoya achita kupaza pamwe munhu asiri kuziva kuti panoraramwa sei, varimboripo ndanani. Vana baba, tauya kunoku kunonzi kudiko kwatiri kunoku? Sunside Central. Kumaplots Semlev village kune imba iri pamusoro pegomo iyo yamunoona yaSemlev yayi. Saka ipurazi raSemlev rine. Saka inonzi Sunside Central.
kuuya kwataita kunoku kune zvashungurudza zvakaitika kunoku zviri kurwadza, asiwo takanzwa kuti pane vakabatwa. Mungatitsanangura chii chichiitika kunoku here kuzosvika pabatwa vanhu vaita usvinwa? Tatambudzika kubva panguva yese yekumashure. Nguva kungopindirwa mudzimba wachiitwa zvakasiyana siyana, wachirobwa, wachiita sei, wachitora mari, wachitora mafoni, wachisiya warowa vanhu, wachisiya wabvisa vanhu hembe, zvakawanda. Kusvika community tazoronga kuti hatipatrorei usiku. Saka vana baba tese hatitorare mudzimba, tinotounganidza vakadzi ava mudzimba imwe neimwe, tototora uko nekuko towaisa mudzimba kuti zvitoraramike. Varume totorara tichitenderera usiku wose. Ndokuzosvika tasangana nechiitiko chakadai chiri panapa ichi. Chakasvika kuti ipo panapa vakanga wauya vachipaza. Wapaza vanhu vaifamba muarea. Saka waridzi wepanapa mukadzi akakwanisa kubata foni. Vafona vanhu venga vari mupatrol vabuda. Vauya. Saka pakauya vanhu ivo havana kuona kuti vanhu vatouya. Vanhu vakauya nechaunga chavo vana baba. Ndokuunganidza vanhu. Saka ivo venga vari mumba vachiita zvavari kutoita. Saka pavakaona kuti panze pazara vanhu vakatanga kutiza vachirwisa vanhu. Vakazokwanisa kubata ndiye mumwe chete akadonha iye. Vadonha umwe wachisebva watiza. Vanhu vakatotadza kuvabata nokuti venga vari armed. Ndo chimwe chiitiko chatishungurudza muno maSemlef Suicide Center. Tatambura nazvo chikuru. Saka wana wasisina rugare mudzimba umu hamuchagariki. Takungotya zuva rikatodoka so taakutosha. Vana baba tese taakurara tiri musango tichitsvaka kuti chii chingaitika. Saka kuuya kwamaita matotibatsira, tingabatsirwawo zvakanyanya nehurumende kuti mapurisa nevamwe vose vomutemo vapindirawo nzvimbo yedu yashata. Tanzwa kuti pakabatwa varume ava tinoziva kuti kana munhu abatwa iri mbavha anobvunzurudzwa. Imimi maibvunza kuti kudii, vachipindura kuti kudii varume ava? Panapa pamba pemwana wangu ndo pakatanga kurobhewa. Sondo pangori ne1 week. Ndikangoti 1 week vambobva kumurobha akatora mari 270, mafoni, nembatya nehembe akasara asina kana chinhu. Uyu mwana wangu asvika. Saka akasara asina kana chinhu. After a week ndobva vazouya pane chiitiko chazouya ichi manje. Saka apa pavachizoya apa ini ndakachizobvunza semataurira amakaita takabvunza mbavha kuti iwe pamakabva kurobha mai manje apa. Saka apa mama uya nechinangwa chei. Ivo vanoti tatafonerwa kunzi atambira. Anoshanda pamachaina. Taudzwa kuti atambira. Saka tata ingapei yake. Nani sikanzi nevamwe vari muno munharaunda. Saka akakwanisa kutaura 1 akatorwa nemapurisa. Asi achitoti titotori nevamwe vari muarea muno vanotifonera kuti iye zvinezvi chiuyai pakati pane mari, pakati pane mari. Endai pakati. Saka isusu totogara kuchitungisa. Tinotouya tinomboya neTwin Cape White tichivabvunzurudza. Nhasi tauya neAqua. Saka tine musikana wedu vakataura zita kuti Chido anogara paMira. Ndokwatinosvikira ikoko. Ende tina ganasi anotipa mabulesi. Mabulesi takabata mabulesi pana. Asi mabulesi anga akasiyana iratidza kuti ndepfuti dzakasiyana siyana. Futi yakanga inayo yakauya iri panapa chachiri shotgun. Chachiri shotgun. Akatombopotsa amafunga. Ndomva atombopotsa futi mumwe watati naye. Paakapiringwa apo akajamba goronga. Ndobva anozonopiringwa nezvigwenzu. Ndobva adona. Ndolakira takaita vamwe ndobva vatiza. Ndolakira takaita kuti tumubate zvokuti dasina kupunzika, otherwise pamwe akatopfura vanhu. Akatouraya vanhu futi nekuti yanga iri futi chaiyo kwete chitoyi kana chi. Saka yatotaura achitotaura kuti tinotori nemaconnections anotudza. Tobva kuchitungisa totoya titori nechinangwa chekuti tiri kuenda pakati. Kuzotaura kudaro mambombata here nekuti tinoziva kuti kana munhu aita zvinhu zvinorwadza kudaro hasha dzinenge dzakawanda muvanhu. Ipapo ndingati hakuzi kubata-bata, paitorwisana vanhu. Saka mukurwisana nokukundwa kwake takatomubata kuti asvike
abatike nokuzotaura zvaaitaura. Ndo zvatakatomuyita. Munotarisira chiimi? Mino tinoziva kuti kazhinji kacho kana munhu asungwa anoenda kwaanoenda kunopika achinzi ari kudzidziswa kuti aite munhu kwaye. Imi munofunga kuti kana vanhu vadaiswa vangagare makore akaita sei kuti vazonzi vadzoke futi mucommunity mune vanhu? Maonero angu nemabvunziro atamiita isusu vanoratidza kuti vanhu ava vaitoti ibasa redu. Ndo mashandiro edu atinotoita kuratidza kuti hakuzi kuno kwega kwavakaita. Otherwise vaitotaura nemuromo wavo kuti tinouraya. Kureva kuti hakuzi kuno kwakarepwa, vanotori nekuuraya kumwe kwavateketeta nekukuvadza. Because vaishandisa mabhemba zvese nepfuti vanga vainazvo. Saka vanhu ivava vanotoratidza kuti vadzoke mucommunity tinotovatya, because hunhu hwakaita saihwo muvanhu haudi kushanda, unoda kurarama uchiuraya vanhu, uchitorera vanhu zvinhu nechisimba. Vanhu vakaita saivavo kuti vadzoke community hurumende inenge yaratidza kuti haina hanya nevanhu. Hurumende kana yaita hanya nevanhu, vanhu vakadaro ngavambogara. Vakatangira kuma-30 years zvichienda mberi, 30 years auya anenge achembera. Haachisina masimba semasimba vakarwisa panapa nawo. Makaona simba chairo vairwisa? Masimba aivakurwisa airwisa. Vanga vakanyanyisa zvokuti paitomira musvino. Asi tikaona imi muri hofori, saka imi makatomirirawo kurera. Maiwe, paitorohwa munhu adonha ukaenda uko, adonha ukaenda uko, akusvika nokuda kwokuti komiti yenge yakawanda. Zvokuti dai ndanga ndiri ndega nokusimba kwandakaita ndaimukwanisa, nokuti raafuro iri iwo wachiri kunzwa wachiri wakomana. Endewo ndaitokumbira kuhurumende. Sokutaura kwaita baba, inini pfungwa dzangu ndaifunga kuti vaniwo ndawanzi life in jail, wagara ikoko zvachose. Komiti imbogare zvakanaka nokuti hapasi pano chete. Misha yese iri munomu yese yatenderedzwa. Ndafunga ane misha iri kusvika 12 kana 13 ikoko yawapinda. Kusanganisirawo nepangu inepo muroora wangu. Zvese wapinda, saka vanhu vakadaro hatimboone wakanaka kugara mucommunity. Dai taibatsiwa nehurumende wagara kujeri zvachose, kana kuti wambotoiswa imwe nzvimbo yavanombotodzidza kana kuti 40 to 50 60 70 years ikoko. Taikumbira hurumende. Tichitaura nevamwe vachati vanhu ava vaiba, vakaona paine madzimai kana vana vasikana vaisiya vabata chibharo. Vanhu vakawana rubatsiro here rwekuti vakaenda kumahospital kunobatsirwa? Nekuti tinoziva kuti panobatwa munhu chibharo hatizivi kuti munhu iye abva kupi, pane zvirwere kana kubata pamiri chaipo. Vakawana rubatsiro here? Ipapo tinoti hawasati. Nokuda kwokuti ava vazhinji vacho vana wedu isusu tiri vana baba wavo. Saka nyaya dzakadaro kuti dzizotaurika vazodzidaire pamberi pedu manje zvirikuita ngozvikutinetsa. Saka tikutokumbirawo imimi vomutemo tibatsirei kune zviitiko zvakaitwa nevana. Nokuti wakabviswa hembe, chinangwa chavo chaiva chei, vanasikana vana vadiki. Kuti zvichimire pamberi pevanhu manje kuti ndizvo zvakaitika, zvinobvisa chimiro mucommunity. Saka vasati wabatsirwa. Tikukumbira kuti wabatsirwe nokuti zvakaitwa neMonti. Hazvina kuitwa naiwo, zvakaitwa neMonti. Takukumbirawo imimi neiwo muchitorane kuti muchitibatsira kuti wangabatsirike sei kuti waende kuzvipatara wamboonekwa kuti hapana zvakaitika here. Nokuti chinangwa chokuti abvise munhu iye apinda unoba chaiva chei. Saka taikumbirisawo ipapo mutemo mutibatsire. Isaita wana baba, taita wevillage hazvizoite kuti vana vedu vataure zvakawadzika kwatiri. Muchiri nezvekutaurira tikachitore vanhu. Ipapo tatoda kuti panyaya dzemadzimai kubatwa zvibharo, ndopatoda kukumbirisa kuti ichuwa yataurwa nevamwe vedavo kuti kazhinji zvinongorema kutaura chiitiko chakaita saichocho. Mumwe munhu anogona kuchivanza, but anenge adhemeja upenyu hwese. Vane mhuri, vanogona kunge vasirwa zvirwere, pamwe zvinozoita kuti vafe vachisiya vana dzaanherera. Saka isiri mhosva yavo kudaro, tinoita kutokumbirawo kuti kubatsirwa kwavo kuvepo. Kubatsirwa kwavo kuvepo, zvinhu zvinongorema kutaura kuti zvingobuda pachena. Izvi totonyatsoziva kuti vakadzi zvakangooma kuti vangobuda pachena kudaro. Vamwewo vanokwanisa kubuda pachena. Hatisi tese tine zvivindi zvekutaura chokwadi, asi pane paida kukurumidza kubatsirwa, because vanhu vanenge vaine mhuri tine urombo kuti mhuri idzodzo dzinozosara dziri, nekuti ava vanhu vanongosiya vauraya, kumwe kuuraya futi
kune kwatoitwa ikoko. Saka kukurumidza kubatsirwa kunoita kuti vagochengetawo mhuri dzavo. Tiri ipapo imimi semurume zvichida advice yamungade kupa kune vamwe varume nekuti umwe wacho anozenga akupa mhosva kune mudzimai anenge ataura kuti ndarepwa. Zvamungade kuudza varume kuitira kuti vakadzi kana vana vabatwa vasatye kubuda pachena. Ichokwadi isusu sevanhurume tofanirwa kugutsikana kuti dambudziko rasiyana nevanhu munhu ari kuita zvechifambi. Dambudziko rasiyana nemunhu ari kufunga kuti iye ari kuda kuita zvekutsvaka mari nedzimwe nzira dzakashata. Saka iri idambudziko rinowira munzvimbo, kwete ivo vega madzimai. Idambudziko rinenge ratopinda. Armed robbery iri kunogona kufa kana kusiwa uri mupenyu. Ava vanhu imhondi. Avazi vanhu vekuti vanenge vatosvika it's do or die. Kuti kana vahwina kana vatadza kuwina ndo zvinenge zvatopa ground. Saka kutoti mari ibude vanofanirwa kushandisa maximum force. Saka inenge isiri mhosva yemadzimai. Ngatizvigamuchire varume totovabatsira kuti madzimai waya abatsirike nguva iripo, kwete kuzovapa mhosva kuti iye wazodiwa. Mazoni kunyange dai wanga uriwe munhu womurume inga vanhu unonongedzerwa futi wotoitiswa zvese zvaunoda ko kuzoti munhukadzi. Hatifanirwi kugamuchira zvinhu izvozvo vanhu vechirume tobatsirana nemhuri dzedu kuti dzibve padambudziko. Tataura nemhuri yakapindirwa musi wakazobatwa mbavha idzi. Vati ivo vakatosvika pakudzura dhoo. Tauya pano pamusha patiri kunzwa kuti ndo pakanga pauya vanhu ava vanoba vakapakata, ndo pavakazobatirwa uye kakato kechipiri vachidzoka panapa. Mungatitsanangurire here ungoti pekutanga vakasiya vaitei vakatorei uye pavakazodzoka pechipiri zosvika vabatwa zvakafamba sei? Alright. Ndingati pekutanga zvavakaita vakasvika vakasikorova dhoo iri vabva vapinda bai mumba. Ina ndakarasa ndakavhunduka chini ndiani pandatonongedzerwa futi. Saka ndakatadza kunzwisisa kuti chibwe ndakarowa netochi bva yatoswa ndigadzikwa pai panapa zvikanzi rara pasi izvezvi. Pandarara kanzi tipe foni. Foni yangu yanga iri Tecno Black. Ndandotambidza foni zvikanzi bvisa pini. Pandabvisa pini chopedza bvisa pini pandasungwa maoko nekuseri nemakumbo zvese. Saka ndiri kuda mari. Kata ndana mari nzira kuita zvekutamba. Titori pabasa ndo basa redu. Toda mari. Saka uyu mukadzi uyu anga akarara mudiki uyu. Saka akanzwa kunge ndikunetsana nani neumwe wake. Akabva buda panze apa adedzera. Abawidzo chii chiri kuitika. Ndopakabva budirwa futi panze nemumwe wacho. Apa anobatwa nzanzi pinda mumba. Chikuzoziva kuti akaita sei akadi asi mumba imomo ndo makabuda mari 270. Nehembe dzimwe dzakatora akasarudza. Abadzoka vamwe vacho nanga rumu achisecha achitora bhutsu maworksuit nesafety shoe dzekubasa nedzimwe bhutsu dzekufambisa achisecha achitora. Bvati kune mudhara da kuratidza kuti tine utsinye ende totone utsinye chaiwo dakurayirwa mukadzi wako wauye naye uyu waunonyatsoda ndiupi ndikati ndoada vese ndatswa ndichigara nawo ndada kuraya upi uyu kusumuka uya kuno abvatorwa babudwa naye panze. Handizivi kuti chii chakaitika panze ipapo ndandisisipo. Abvadzoka pai mumba. Saka uya yakabva mudhara tautaura naana mari yauye nayo. Akazongo muti ndine $20 yandinayo pasi pemetress. Abvadzoka futi kune sikanzi atawana $50 chete. Kuita zvekutamba kana patoda kufanira kutobva nemari. Vakanga vari vangani vamakaona imi? Ndakaona ine vakanga vari 3. Vakanga vari 3. Ndo vakapinda mumba vakapfeka mamaski. Vari 3. Saka one mwaita akauya uku achidzoka uku mwakauya akachidzoka uku. Mumba wamami newana anga ari mani kubvungunyura zvinhu achitora zvinhu. Chiti akabvungunya odzoka achiskondirova. Akabvungunya odzoka achiskondirova. Kumwe wacho akabva atoburitsa hakiso zvikanzi mudhara kuita zvekutamba waramba nemari. Da kudambura gumbo. Usara uchizvirapisa nemari yausiri kuda nayo iyoyo. Vatondisa mahanikikini 2 ari apapo. Hakiso. Pavakashaya mari vakabva vaenda. Mari vakanga vatopiwa nemukadzi nemafoni kambudzi netouch Tecno. Kozoti nechifoni chiPhilips changofa chachiri mumadhoo ewadhropu.
Vasati vauya panapa pamusha penyu makambenge manzwa here runyere kupe rekuti pane kumwe kwabiwa kwati kumwe kwapindwa nevanhu vane pfuti? Ndingati muno munharaunda takambenge tanzwa anga apindirwa muzukuru wangu aigara kuzasuko, anga apindirwa nakomana iwawo aine pfuti akasungwa akatorerwa mari yanga ainayo nehembe vakatora. Saka taitoziva kuzoti pemunin'ina wangu futi pamusoro apo anga asipo panga papindwa vakaona pasina vanhu vakangosarudzawo hembe. Saka taitoziva kuti kune kwakadi kuzoti kumusoro uko kwakatangwa uko takanzwa chinzi vakapinda vaine pfuti vakadi vakaropa. Saka taitoziva kuti anytime ndokunangodiwa kusvikirwa kuzwana vasati vabatiwa. Madhoo amuri kutauraya kuti vanongosvika vachirova dhofu watopinda haana kunyanyosimba here? Hapana zvihuri here? Munenge makakiya sei? Madhoo aya anenge akatokiwa nemakiyi otosiya makiyi aripo. Wakatokiya hatizozivi kuti anoshandisa chii kuti anipe orova dhoo richivhurika kahwana. Handitozivi kuti chii chaanoshandisa. Pechi 2 apa pazoya pechi 2 apa ndo pandakanga ndakaisa wardrobe. Ndakatoti ona zviri panapa kai tisunzisa kuti zvinoguma nei hativa tichi mumba 1. Saka ndatora wardrobe ndakurara ndobva ndaitsimbirira dhoo. Saka pavakauya ndakazonzwa varova dhoo vachida kuti rivhurike. Ndopandakanobvunduka ndichibvunza kuti ndiani? Hanzi tadzoka tatouya. Vakatoti tadzoka? Tatouya. Iwe wakandirobha pasina 1 week wodzoka futi. Wasa kuda kutouraya here? Ndaiwana kupi mari yacho? Svikanzanzi wakatambira kai. Vhura dhoo. Ndikati dhoo nhasi handisi kuvhura nhasi kana muchipinda neimwe nzira pindai dhoo handisi kuvhura. Saka wakarwisana nedhoo wana chona bhasikopwanya windo kunoko. Vakada nongedzera futi ndapinda muwardrobe ndavhara dhoo. Ndopa wakuskorwisa dhoo kusvika wadzura dhoo nedhoo frame zvese. Waisa pasaidi ndozopinda kwavakaita futi. Nguva iyoyo chii chamakaita? Nekuti kuziva kuti pavakadzoka pechi 2 ndo pavakazobatwa. Chii chavakaita nguva yamarwisana kuti vasavhure dhoo? Chandakaita ini kuti vasavhure dhoo nekukurumidza chekuti wardrobe ndo yakatondiponesa ndakatsimbirira nedhoo. Saka time yakarova dhoo riramba kuvhurika ndava ndatoti kuna mukadzi shamwari fonera vanodza kuti izvo pashata zvatodhaka. Kunoku mapurisa vari pedyo here pekuti mushure mekunge marobwa pekutanga makakwanisa kumhanya kumapurisa kunovatira kuti ndo zvakaitika? Ari pedyo mapurisa. Takakwanisa kuvaudza ini ndasingatikwanisa kufamba wandirwa gumbo rangu iri nanhasi harisati rakutonyasa kufamba, rakatorwa chitsitsinho ichi. Wakandirova vakatora mafuta ekuzora, hembe, bhutsu zvese nemapefyumu zvese zvakaenda. Kana neni mubathroom wakandirepa. Wakandirepa mubathroom wakati musataure, kana musina kutaura tichadzoka. Makataura chete tiri kuuya tokuurayai. Ende zveshuwa wakadzoka. Vanga vadzoka kechi 2 pavakatirepa vakati musataure ndiri kukudzokerai, ndangozvinzwa ndiri kudzokerai. Ende zveshuwa wakadzoka kechi 2 isati takutaura nenhauti achika kuti chaita sei pana hatizivi ndiani ari kuvaudza kuti vanhu ava vauye panapa. Ende zveshuwa wakadzoka ende wakandirepera mubathroom. Hamuna kukwanisa kuenda kukiliniki? Handina kukwanisa kuenda kukiliniki. Sei musina kuenda kukiliniki? Tinoziva kuti kazhinji kana panoitika zvakadaro izvozvo panoitika zvakawanda, zvirwere kana kuti kupiwa pamiri kana zvakasiyana. Sei musina kukwanisa kuenda kukiliniki? Ndakatya nenhau yekuti vanhu ava vanga vati vachadzoka vachindiuraya, saka ndakatya kutaura. Ndo chakandipa ndisaende kuchikiliniki. Ndakatya kutaura nenhau kuti vanhu vanga vati vachadzoka vachindiuraya. Ende zveshuwa vakadzoka vanhu ava. Ndo zvakandipa ndinyarare. Baba vari kutaura kuti varume ava vakanga vari 3. Vakakukanganisai vangani? 2. Vana vachanga ari mumba. Mainini tikunzwawo futi kuti imimi vakambouya kurumu kwamaamuri vakambokutorai vakaita pane chavakakuita? Ini pekutanga vakauya ndobva vanopasa kwamaiguru, then pavakapasa kwamaiguru baba ndo vakachema, ndobva ndabuda panze ndobva ndanoti chii. Saka pandakabuda panze ndobva abuda pavheranda zvikanzi uyai yaimba menyu makanyara, ndobva ndasvika ndobva ndarara, ndobva vandidhonza nemakumbo zvikanzi tipei mari. Zveshuwa pekutanga ndakaramba ndikati handina mari, zvikanzi madha tatisipei mari, ndikati mari handina, zvikanzi chitipai foni, ndikati foni chii, handina yakafa last week. Ndobva vandibata ndobva vandirepa. Saka pakundirepa
ndopandakazoti vakuda kunyanya kundirepa ndakunzoti panapa ndakurwadza. Ndopandakati chindimirireyo ndikuudze chi pane mari. Ndopandakati kwirai pamusoro mudi, mari yangu ndandakaisa pamusoro pane pilari pamusoro, ndopakakwira pamusoro pechikisi. Ndobva vatora 270 yanga iripo vakandirepa i1. Tinoziva isusu kuti kuuraya, vanongofunga kuti kuuraya munhu kuti anenge avigwa, asi kana uchimbunyikidzwa semudzimai unenge waurayiwa, mweya wako unenge waurayiwa, nekuti upenyu hunobva watochinja kubva ipapo. Imimi vanhu ava vabatwa, chii chamunoda kutaura? Tinoziva kuti vachaenda mumatare edzimhosva, izvozvi zvari kumapurisa. Chii chamunoti chiitwe kuvanhu vanoita zvinhu zvakadai so? Haindoti ndawatongera life and jail, bhozi kuti shungurudza kwakandiita wakandishungurudza nguva refu panapa. Takutotambire zvatinana chekubata kana shuga kana sauti chaiyo kuti ndibikire mwana porridge handitorina. Kana chekuti ndibate zvandina. Vanhu vakandishungudza nguva refu, handina kana chandinacho, kana mbamacho hamusi kutopindika muna nadho. Izvi handina, ndikutogarawo kumba kwa baba. Ndokwanditoriwo izvezvi. Handitorina chekubata izvi. Kana vabereki vangu chaiyo kuti vari kuziya, hapana na wana ari kutoziya ndakana nhamba dzavo kana foni. Vachatozvionerawo ipapa kuti nini ndo matambudzikira andikuita kunoku. Hapana na wana ari kutomboziva ndiri kutambura kudai so. Ndokumbirawo izvozvo kuti dai vanhu mandibatsira. Ndaonawo kubatsirikawo nevanhu vangu inini. Nemurume wangu tese taonawo kugara zvakanaka, vabereki vangu vachiziva ndo zviri kunoku izvozvi. Mainini, munoti vanhu vakaita zvinhu zvakadai so vapiwe mutongo wakaita sei? Haindototi ndavasabuda just cause vakatishungurudza hatina kana pekugara izvezvi. Kutogara kwatezvara, madhoo ese vakakwachura. Zvinhu zvese vakatora, hatina chatinacho, even chero hembe dzemurume izvezvi vakatora. Hatina chatinacho kana pekubata kana mari kana kutengera vana shuga hatina. Vana kuchema kudai hatorina shuga yekuisirwa muporridge kutaura kuno. Hatina chatinacho. Hanzvadzi, chii chaunoti vanhu vakaita zvinhu zvakadai so kuti vanouya pekutanga vodzoka futi kechipiri? Zvaunoti iwewe kana vanotonga vachinzwa vave vanoita kuvanhu vakadai so? Inini kuvanhu vakadai so ava ndotoimba kuti dai pasina kuzoponeswa kwandakaitwa nevanhu kaya, pamwe dai ndakasiwa ndaurayiwa, pozi vanga vandinyanyira. Kana zviri zvekubuda kai, havafaniri kubuda zvamuchise, pozi akatotanzi tiri kudzoka futi. Akatombotaura futi murume iwoyo akadzoka, apa akazvitaura futi. Ipapo paanga abatwa nevanhu akati tichadzoka. Akati muchandiziya ndichadzoka. Akadaro. Saka munhu akadaro haana kodzero kugara munharaunda mune vanhu. Nditotokumbirisawo kuti kana achivharirwa ngaavharirwe zvamuchose. Pozi andishungurudza nguva yarebisa. Ko zvamuda kutaura kuti kunzwa kunzi anzi vanhu vemunharaunda uno ndo vaitovaudza kuti umwe atambira endai apa. Vanhu vamakagarisana navo zvichida pamwe munotosangana muchimhoresana asi vachishanda nevanhu vanoita zvinhu zvakadai. Chii chamunoti vanhu vakadai so vaitwe zvakare? Vanhu vakadaro ndo marobhari ekutanga chaiwo. Ivavo ndo vanofanira kutosungwa kudarikidza kupa mutongo wakadarika vanhu vari kudedza. Vanhu vakadaro vafanira kutombodzoka munharaunda, bozi handizivi kuti achadedza vamwe vanhu vapi futi. Anogona kungodedza vamwe bozi anoziva magrupu avo. Odedza futi vamwe otaiwa aripo. Odidzokera futi. Ende vanenge vakusiya vauraya. Koza paisini. Pavakapinda, pavakabuda nenyumba mangu, vakanditi mainini huye kumba kwangu, dhoo rangu ndo rawakatanga kupaza vasati vasvika uko. Ndokubva vanditi mainini huyai, zvandichiti pai mari yemurume, ndikati mari yemurume wangu ndo yamakatora pekutanga, handisina kana mari. Zvandichiti pai mari yenyamakasungira, ndikati handina. Zvanzi chiuyai tichinokuradzai zvatida kuita, zvatoita kubasa kwedu. Vakafukidza maiguru wangu negumbezi, vafukidza murume wangu negumbezi, vandisiya ndakagara ndega. Zvandaa kuchida kukuuraya, ndopakasvika vanhu vemunharaunda. Kuti pamwe dai vanhu vasina kukasika kusvika uraya, vaida kutouraya futi, vanga vakutoita zvanga kutoita kuti bai vanhu. Pataimu iyoyo vaitonditi ndipei mwana mucheche, kuda kundishungurudza kuti ndipei mwana mucheche. Apa ndisina mari yandandinayo pataimu iyoyo. Nguva yese iyoyo pavaidai so ime makabata vana mumaoko, vaisanzwa tsitsi makabata vana? Vaitoti ndipei mwana wenyu. Akatovhunza maiguru wangu kuti vana venyu vese ndevapi? Vakati vangu ava i4. Vachiti wamainini ndeopi? Ndikati ndeuyu. Zvanzi chiti pai mwana, mari muchabudisa tipei mwana mucheche. Mwana wangu waitomuda uyu. Tataura zvakare neimwe mhuri ina baba vatokura, umo mune vanasikana vakakururwa kunyangwe nehembe. Vapinda mai, kupinda kwavo takangozwa dhori chiri kuti kwa ravhuriwa. Tikati ndianiko nemaseconds.
takaona atopinda mubedroom medu akabata futi yatokokwa. Ndikaiona because I'm a trained person. Ndo ndaona kuti munhu atokoka ndobati kwatiri uku kwakakarara vana sitting room nekubedroom. Uyu anga ari anga nebhemba, ndisingazwi kuti anga neimwe futi pahomwe make handizivi. Right, uyu manje akutoti tikuta mafoni, tipe mafoni, mai akati handina foni. Inini yangu yanga iripo iri musitting room. Ndikati iPhone indamutora apa musitting room. Tichita kuona kuti chaizo vanhu ava vari pape zvikuita mari zvekare. Tikati isusu hatina kana mari, sezvo muri kuona tine simende apa yakaungana. Mari yatatinayo kwatengwa simende, hatina kana mari. So ndobvaona kuti apa pameshuwa mari hapana. Vakutanga kupinda kumahodhiropu vachitora nhumbi zvevana zvipfeko, vachitora zvipfeko zvevana. Achikuonai kuti mutori mutana makura havana kumbokunzwirai tsitsi kuti tiri kutaurawo sekuru vedu nababa vedu? Ameno ipapapo kuti shuwa maindi yakazotaura kuti kati shuwa sekuru chamaunganidzana naye kuti aitei, because akatora soo yangu iya yekucheka miti, ndine michero yakawanda nenchicheka so kuti isanirire. Akutoti andicheke padumbu apa. Andoona manje mai akati shuwa murume uyu munenge mungamupomera mhosva iyi yakutoti aita mhosva yokuti owana rufu. Andoona zvikazi alright kuti akutomuregera murume wenyu, asi mafoni ndobva vaenda vakatora neso iyoyo ndeyavava kutoti vondicheka inini padumbu. Inini se-trained person mai handina kuvhunduka zvangu. Ndandakamirira chete kuti ndikainzwa kuti akuta kupinza ndanda kutoti kusiri kufa ndikupi, ndorwisana sitereki neuyu. Manje ndobva ndafunga kuti kune vana apa, uyu akabata chikuti bhemba, anozobhemba vana. Mira ndimbozipa kuti nguva yekutarisa, asi akasvika kuvana apa akukava nebhutsu, achikava vana nebhutsu. Andoona manje. Mama, vana vakakupindirai mumba. Tiri kunzwa kunzi kunoku vakasiya, havana kungoba chete, asi vakasiya chinorwadza mudzimai wese kubatwa. Imimi kumba tiri kuona kuti muri mhuri. Makadai pane zvavakakuitai? Vakasvika vana kumba uku, vana ava ndakashunguzika zvikuru, ndakarwadziwa pani, handina chandakakwanisa kuita. Asi zvakaitika vana vangu ndo zvakandirwadza. Vana vese vakabvisirwa imba, vachinzigarai 180. Vana vakashama, hapana kanga akapfeka, vese vanga vakashama vana, vachibvisirwa neuyu chaiye form 1 asina kana chaanoziva upenyu hwake hwese, asina kana chaanoziva. Ndoziva zvakati inini mukadzi mukuru chaenda ndakagadzikwa kudai, so ndakashama, ndakagara, ndakanzwa kurwadziwa nevanhu ava vachipinda mukati memusha wangu, mukati memba chaimo kupinda kudai, vachitaura zvavaida vakomana. Ndikavaona hangu fanika yakapesa yakazobatwa akabatwa nezvaanga akapfeka ndizvozvo. Chero pakauya mapurisa ndakavatsanangura, anga ine tracksuit ine green yeguma mugreen nechibhachi chacho, anoita kunge ane dzvanga panapa. Ndichivataurira mapurisa, vana vakaitwa zvavanoda vese, vakadaiso hapana. Uyo wamuri kuona ruoko airohwa nemabhutsu, vana vachikaiwa kudzimara zvodizira kuti mama ndiri kurohwa. Munoziva hauna chaunoita hako kana uchinge wakadai. Ruoko ruravo nhasi ruoko rwakakuvara. Izvozvo kuti ndimuindise kuchipatara kunomurapisa chaikuti ndimurapisa, handina mari. Handina mari, ndagara hangu, handitorina mari, handina mari kwandinoiwana. Mafoni ndiwo vakatakurawo vakaenda nawo, ndikavadza ndikati handina kana foni, handina kana mari, handina chandinacho vakomana chekuti munganditi henyu chakati, hapana. Ndipo pavakapinda ndobva vatanga kusecha, vachitora bhutsu, masecho evana vechikoro, ekuendesa kuchikoro aya. Ndo vakatuta
vatakura zvinhu zvanobva vaizadza imomomo zvinhu zvaya. Uyu vachibudwa nawo panze vana, handina hangu chandingaite futi yanga yakanongedzerwa. Asi uyu akachema akadedzera uyu akati mama ndiri kurohwa. Uyu chaiye vachirohwa achikaiwa mabhutsu achinoti kungururu kwakadari uyu. Uyu akazopedzisira atobata atoona kuti ndingatokuvara. Vamubata gumbo kudai. Ndobva ati dzadzara achida kudonha nenhiki nzikanza ichi chimwana chine mukonya ichi. Ndobva akoka futi. Akoka futi achida kufura ndobva bhuleti riya radonha. Pamagumbeze panga paine mwana. Takazonongwa nekako kadika akuseni mangwana. Ndobva tapa mapurisa takavapa. Ndobva vaenda naro vakati azvishuwa iyi futi tichazokuudzai. Mhinduro yacho hatina yatakanzwa. Hatina kana kuudzwa kunzi bhuleti riya ratazononga riya tazokuti aiwa harina. Rakangoenda ndobva rangoenda. Isizi kanzi hatichazokuudzai zvekuita zvakadai. Hatina kuona chatakaona. Hapana. Zazouya mbavha manje musununo panapa. Taona zveshuwa ndivo. Vakomana vari kunzi vekunoku. Mbavha yega ndiyo yakatotaura kuti mukomana uyu iye ari kunzi Timani. Ndo mbavha yakatotaura yega kuti uyu ndo muziva. Nekuona mukomana achitsanangura tine rimwe zilaiti rediso rakatorwa zihombe reorenji so. Akatotaura kuti zilaiti renyu iri ndakariona zveshuwa. Tikatadza kuziva kuti akariona papi. Asi takazonzwa achinzi mbavha ichitaura kuti aiwa mukomana wetu tinaye musindiketi. Asi izvi zvariko kumba kwakaka adzoka. Saka totadza kuziva kuti kubatsirwa kwacho ndekupi. Oraiti munhu adzoka akanyatsotaurwa nembavha asina kutaurwa neve muno munharaunda. Izvo zvarimo. Izvo zitongoti 6 ikatongochaya. Nevanhu muri yangu kudai takutovhara madhoo. Hatisina kana mufaro kana chii hakuna. Chimotobheki pana chimotobheki chedu 3 wheel chiriko kumbako. Zvikanzi tipei makii. Ndobva tavapa makii aya. Ndobva vazodzosa futi zvikanzi hatakuchipisa. Ndikati zvamunenge mangofunga akomana kana mada zvamunenge mangoita ndo zvamunenge mafunga akomana ndo zvamunongoita henyu. Ndobva vazouya zvikanzi alright. Ndopakazobva vana vese avapa vatai vanokuudzai zvavakaitwa vana vacho vese vari papapo. Hapana chinorwadza sekukanganiswa kurarama kwamuri kuita izvi neizvi. Varume ava vari kunzi vakataura ivo pachavo kuti vakarepa vanhu muno munharaunda. Imimi sevana vabereki vasipo vane zvavakakuita here? Vane zvavakatiita. Pakutanga takabvisiswa hembe. Neumwe wachona vakapinda vari 3 vakomana. Umwe wachona ndobva ati iye wachona ukuzobatwa. Ndobva ati tibvisa hembe. Akatanga nini? Akati iwe mukuru sumuka. Bvisa hembe dzako. Ugare 180 usina kupfeka. Ndobva ndasumuka ndobva ndabvisa. Ndobva anditi pfeka hembe dzako. Ndobva ndapfeka ndobva ndagara pasi. Ndobva adedza uyu. Ndobva amuti bvisa futi. Ndobva abvisa achibvunza zvaaibvunza. Zvimwe zvisingataurike. Ndobva amuti pfeka hembe dzako ndobva apfeka. Ndobva adedza mwana. Ndobva akumubvunza futi mubvunzo umwe wanga abvunza uyu akati ina handizvizive zvamuri kutaura. Ndobva vamuti une boyfriend here. Zvikanzi handina. Zvikanzi hausati wambobatiwa. Zvikanzi handisati. Zvikanzi alright. Pfeka hembe dzako ndobva vamusiya. Umwe wachona ndopa akanditi iwe unotaurisa iwe huya kuno. Ndobva ndabudiwa neni panze. Ndobva anoita zvaakaita akandibata chibharo. Ndobva ndasiyana nazvo. Ndobva ndapinda ndichichema mumba. Sandakukwanisa kuda kutaura kuna mama. Mberi kwevana vangu. Ndine vana vakomana inini. Vanozondifunga sei samai vavo kuti iko zvinozvitaiona muviri wamai vedu vanonditora sei. Vanhu vangu inini vakura. Inini firstborn yangu ane 12 years. Asi vana ava vakashaya chimiro. Izvozvi kana chimiro nevana chacho handina. Ndindiona kudai. Makakumurwa pamberi pevana? Hongu. Ndakakururwa pamberi pevana vangu. Zvinoa zvinhu zvinonyadzisa. Vana vangu vana vakomana. Asi chiri kunyanyondirwadza chinhu one. Ivava vakomana vakatorwa vachiona ivava vanoziva kuti pamba pedu panogara vanhu vakaita sei. Ende vakomana ava vakanga vasina information yezvakakwana. Asi vakaudzwa nevakomana ava vadzoswa. Ivava vana Timana vari kunzi vadzoswa nhasa. Ende umwe wachona uyu mbavha uyu akauya akatorwa akasvika pakutiudza mwana wekuti iwe muchandiona ndichadzoka. Pamberi pevanhu vazhinji achitaura kuti ini ndichadzoka. Saka isusu sevanhukadzi takutotya. Kana kurarama kwedu chaiko kakunototyisa muno. Chero kafamba chero masikati chaiwo unenge uchingovhunduka kuti kana akangoerekana abuda nemumahuswa.
zvinova zvinhu zvisingafadze. Muno mumai vemunzvimbo yainakidza yaivaraidza zvekuti taifamba chero nguva dzatafunga kuti haiko zvinonda kuda kuenda ndotofamba ndichienda, asi iko zvino zvakaitika hakuna kana achafamba, hakuna kana achaenda. Tinoendepi usiku izvezvi fo ikatochiateta kutotanga kuvhunduka, chero kanzwa huku ikavhura mapapiro chaiyo unenge uchifunga kungotiza. Hatina kana rugare. Ini chikumbiro changu kuhurumende kana vachitinzwawo ava vanhu ava ngavasadzoka. Kana iri life in jail ngavaite life in jail, vogarira ikoko, nekuti hakuna chinonakidza kuti munhu wechikadzi ufumurwe nevanhu vakadaro pamberi pevana vako. Zvinhu zvinorwadza, hakuna zvinhu zvakadaro muupenyu. Ini zvezvi kuchikora handisi kutoenda, vakaenda nese chiorese remabhuku nebhutsu dzangu dzekuchikoro. Gogo vacho havana mari kuti vanditengere zvinhu zvacho zvekuendesa kuchikoro, plus futi zviri kuitika inini ndakatorerwa bhutsu dzangu dzekuchikoro, handisisina kana bhutsu dzekuchikoro kana bhutsu dzangu dzese dzekumba kusisina. Foni yangu yandoshandisa kuchikoro yakatorwa, zvese zvakaenda. Kazhinji kana munhu abatwa kuti paitwa zvinhu zvakadaro izvozvo tinofanira kuenda kumapurisa tovaudza votiendesa kuchipatara. Mapurisa makavaudza here kuti kunokuka sevakadzi takambunyikidzwa kuti mupiwe rubatsiro, vatore zvichida imotikari vaende nemi kuhospital, vakadaro here mapurisa? Izvozvo hatina kukwanisa kuzvitaura nekuti vamambavha aigara achitaura kuti pavakabva kumba kwedu vakatosiya vataura kuti aende tikangozvinzwa chero nerunyere kupe munomu mune maearpiece edu tinokuurayai. Saka takatya kutaura kuti ukazotaura mapurisa aya zvichazotanga kufamba futi zvichitaurwa muno munharaunda. Vanhu vemunomu ndo vamwe vanongotaura chero kwavasina kuswera. Unoyeri kana wangoinzwa nyaya yaonzwa mbavha yadzoka sekudzoka kwavakaita apa, hatizivi kuti dai vasina mbobatiwa panapa kumba kwedu vaitosvika futi. Saka zvinhu zvakatityisa kuti taure kuti ndabatiwa. Kana mai vangu chaiwo handina kuvataurira nekuti ndakatotya kuti pamwe ndikavaudza vachaudzawo sahwira wavo kuti ndozvaitwa mwana wangu. Usahwira wavo anonoudzawo wake wonoudzawo wake svika zvasvika munzeve dzembavha. Ndozvakaita chitoti tisataure izvozvo. Tanzwa kuti vanhu vemunharaunda makaita chirirwangwe kuti mukwanise kubata mbavha idzi. Imi makanga muripo here uye kudzimba dzenyu vakambopindawo here? Isu takatomutswa usiku musi wokutanga, vakanzi vauya. Musi wepiri tikauyazve tikarwisana vanhu ava takamubata, asi akanongedza mukomana womunharaunda anonzi Timen. Ndatomuona izvozvo Timen wakadzoswa neNyabhira polisi ari pamba pake, ndiye akanongedzwa nembavha yakasungwa zvikanzi Timen ndiye anotiudza information nemunina wake uyu. Ndobva vatobatwa necommunity, mapurisa vakataenda navo. To my surprise vari pamba pavo vakagara. Saka safety yedu isiso takaparticipata. It means that life yedu iri padanger. Noti vanhu ava we never know kuti how many were there. Saka tikukumbirisa kuti hurumende, hatisi kutora mutemo kuisa maoko edu kana kuudza hurumende zvokuita, but taikumbirisa hurumende especially mapurisa ekuNyabhira ngavati kana munhu abatwa vaite thorough investigation kuti sure munhu ari innocent, kwete kuti munhu anonzi wasungwa nhasi wadzoka. Tine mukomana akamboita zvimwe chete zvakasungwa akangonzi uri panze watodzoka, havasi kutimiririra. Plus police station yedu iri kure kuti vazokrosa kuya kuno kana ari munhu wokuura izinodei pasina kuti mukomana akadhogurwa necommunity. Mapurisa nguva yakazosvika vaiona chati vachituna. Saka tinokumbirisa kuti kana paita zvinhu zvakada saizvozvo munharaunda, mapurisa edu ngaatimirirewo nekuti akaiswa kuvanhu, mapurisa evanhu. Vakomana vakatora community inofara kana ikanzwa kuti sure my investigations aitwa nemazvo, uyezve tiri kunyatsoona kuti sure paita interrogation yakasimba kuti vazokupa kuti munhu ngaachibuda. Tinorwisana nembavha usiku. Mapurisa edu vakamboti chati kubetsera kupatrola tichitsvaka vanhu vanenge vachifamba neusiku, but still hapana chiri kufamba. Saka izvo nharaunda kana yada iyoya munhu ane pfuti voti munhu ari kunongedzwa nemunhu akazonzi uyo anonzi Timen uyo nezita anoti handigari mondogara kuchitungwiza, asi akati Timen uyo ndiye anotiudza kuti mukomana atambira. Saka zvinorwadza sei kuudzwa zita romunhu kuti uyo ndiye atambira ane mari nemunhu wamasungwa uyo uyo haasiye, asi uyu pakauya vamwe vakati tiri mbavha dzembudzi vakazviusa vega vakabatwa neuyu vakanzi vanoba uyu shuwa vakabva kuti mwati tinoba mbudzi nehuku. Uyu akanongedzwa nembavha kuti ndiye anotiudza masecrets ese kuti mukomana uri pano watambira mari, but ari pamba pake akagara. Safety yatinayo ndeipi yatingagara nayo? Saka tinokumbira, we are appealing to the government kuti kana pakati paita maincidents akada saikwaya ngavaise ziso rinerudo necommunity. Tisu vanhu vava vanotungamirira
Mapurisa tisi vanhu vavo vakanzi vanorinda. Macivil servants akanzi anofanira kunge ari munharaunda achimirira vanhu. But this incident yarwadza munhu wese kuti sei vana team vadzoka nezuro wakare. Iye anongedzwa kuti ndiye watoshanda naye. Yes, anogona kwa if it false accusation asi ngaive issue until the last piece of the route kuti investigate ashua hana. Panokuti anongedza ndikakunongedza inesa kuti Sara uyu ndiye wanotiudza. Ini akara kuchitungwiza unongedza kuti Sara ndiye. Sara obva atonze oti hazvikufadza. Komiti hazikufara. Ndatenda mwanangu. Makadi hanzvadzi. Ndakamirira vagari muno mu ward 25. Ndichimirira chidanho cha district chairman atituma kuti nditaure. Tine kudzimbikana nekuti zviri kuitika munharaunda muno zvinhu zviri kutyisa, ende ukada kuona kuti mamagnitude enyaya dziri kuitika muno dzinotyisa maitirwo adzo, asi ukaona mabatirwo adziri kuitwa nepolisi yeNyabhira neNotoni tiri kushaya kuti havana hanya. Kana izvi zvakaitwa pano mupesa hativazive, hatizivi anonzi aiwo akauya kuzoinvestigata pano, hatina munhu akambopinda muno. Isi tobatsiridza kuti tabata matsotsi iwayo, nhasi unoabatwa iwo unotaura kuzofona kuti vanhu vaita vabuditsa tangoona kuti hapana nyaya. Zvinorwadza zviri kuitwa nepolisi, especially isi tiri kuti ndo vachatibatsira hongu, isi tozvichengetedza. Uye chimwe chikumbiro chedu chatinoda kuita muno munharaunda yedu munomu muri kuitawo futi dambudziko president Mnangagwa wakati pasine mutoriro, pasine madrugs, but tine dzimwe dzimba dzokuti dzinoita mapungwe redhiyo yechirira muchitengeswa hwawa, ende vanhu ivavo vari kuuya vachizonogara mudzimba idzodzo. Nguva idzodzo ndo dzavanozobuda votanga kushungurudza vanhu vanenge vakarara, vanhu vanenge vabatirwa nohope. Saka isi tiri kuti ngamboitwawo mainvestigation, vanhu vese vanenge vanzi ava maculprits. Ende ndofunga kana munhu akaitwa accused person akangoita munhu anenge achipomedzerwa mhosva anomboenda ombonoongororwa, kwete kuti munhu anongonosvika uko hapana kana auya kuzoinvestigata vototanga kuvabudisa. Mangwana atodzoka akutobhosta kutaura kuti haisi hatisungwe. Ende izvezvi uyu akanga ane pfuti uyo akataura kuti ndiri kudzoka, muri kuona vanga rangu iri ndiri kudzoka, akasungwa arimo kuti ndiri kudzoka. Saka munoona kuti zvinhu zvacho takutotya kuti crime iyi pfuti idzi dziri kubva kupi, because isusu pana akataura kuti pfuti ndiri kupiwa nanhenge, but isi takubvunza musaidi ari kutaura kuti hanzi akaramba kutaura kwakabva pfuti, how come? Saka takushawa kuti who is harboring what and who is trying kuti aite kuti nyaya dzisabuda. Handitika takufunza kuti pamwe pane vakuru vanenge varimo futi musecurity system vanenge vachiita kuti vapfana pindai variwo mabhosi zavo vachivapa zvavanowapa. Kusei vasingapinde mumajere vanava? Nevanhu takanzwa nekuti dzimba dzekunoku hadzisi panzvimbo imwe chete, dzakataramuka. Makaungana sei, maidedzana sei kuti mukwanise kubata mbavha idzi? Isusu zvatakaita pekutanga pakatanga kubiwa kumba kwedu isusu nekumwe kumiro nepanapo pakatanga kubiwa pekutanga, takambenge tafunga kuti tiende kupolisi, tinotaura nepolisi kuti tiungane tibatane naye tega ndobva taona kuti isusu vabirwa pachedu tikaona kuti hazvibude nekuti tinogona kuzolikisa information hatisi kuti zviri kufamba sei. Ndobva tachiuya munomu isusu manje, ndobva tagarisana pachedu, ndobva taungana, ndobva tataura kuti tichaita nguva yatinotenderera munomu secommunity. Yatinenge tichitenderera aidza kutanga kuma1 kusvika kuma4, patangonzwa pangoita kunzi ndepapi totokurumbidza kutokomunicata nekutofonerana. Saka zvakazoitika kuti panapa tivabate manje matsotsi aya. Vakati vachipinda panapa mudzimaiwo panapa paakakwanisa kungokomunicata hwanu wedu kutanga kuconnecta achibata inini, tatokwanisa kubata rimwe timu ratave naro posi tanga tiri papatrol, ndobva tauya kunoko. Zvekuti muri kutora kuti zvakakosha kuti mafoni ayo mugare muinawo, uye tambonzwa chana chairman kuti vakatara nyaya yemapito. Mune mapito here mudzimba kuti pakangonoka chaoneka mwana vharidza pito vanhu vobva vauya? Zvavanoita vanoti kana vachinge vapinda havakupei chance, wepfuti ndiye anenge ari kumberi. Asvika wepfuti ari kumberi obva ati vanhu vese rarai, vanhu vorara, vosunga vanhu netambo. Vasunga vanhu netambo, nguva yekuti ubate foni vanotora mafoni acho ese. Vatora mafoni
hapasina communication. Handiti maona vanenge vatopinda kudara. Imimi muri kufunga kuti zvii zvingaitwa? Tanzwa titori panapa vanhu vachitoti umwe akanongedzerwa kunzi uyu ndiye anotiudza kuti apa pakamira sei angatorwa nemapurisa asatodzoka. Izvi chatiri kutokumbira zvafanana nevanhu vadzoka. Ava vanhu vadzoka ndo vachatogona kutotiuraya manje because vakamborohwa. Saka takati sinyaya yatakusira kune vemutemo. Zvino vemutemo vacho ndo vari kuita sei? Ndo vari kudzosa vanhu. Saka tichikumbira kuti toita sei nevanhu ava vadzoka? Mutibatsirewo kuitira kuti tigare zvakanaka because takutotya futi. Taitomboti apa zvazvavanani kuti vaende. Asi apa zvavadzoka ndo vanhu vakutozouya kuzotiuraya. Tine dambudziko neNyabhira police station kunoko. Nekuti takavakumbira kuti zviri nani vaone pavanotisirawo kana ka police base. But chichemo ichocho chatone nguva yakareba chisati chatambirwa. Saka isusu tiri kuzoita dambudziko kuti patinorwisana nembavha kunoko kuti tibatane nemapurisa ka zvinotorera nguva refu. Andimukona. Izvozvo zvichaita kuti muno mutizorasikirwa navanhu vakawanda nekuti vanhu vari kuuya nezvombo. Saka zvichaitawo kuti isusu tizopinda mumatambudziko nekuti isi patiri kutoenda kumbavha idzika idzi. Isi tiri kutoendawo futi titori neemu yekutoti chero akafafa. Isi hatisinawo kana tsitsi muno nekuti takuda kuzamochengetedzawo nzvimbo yedu. Ndosaka musina kutiza kunyangwe pamakaona munhu atori nefuti yairatidza kuti iyi futi achitobuda mabara. Hatina kutotiza nekuti akatotiridzira 2 shots panapa. Tikatoona kuti tikatotiza hazvibatsire nekutoti zvitori nanapfure 1 ka tomubata. Ndo zvanga tatoshingisanawo kuti varume isusu tofanira kuti tapfure 1 isi tomubata. Ende ndo zvatakatoita akati achitongokuta achitowa pakakuta kechipiri tatatomubata kudhara kuno. Muruda kuti kudii baba nekuti tiri kuona kuti vana baba hamuchatorara mudzimba maakupindamo kwavaedza hamuchakwanisa kuwana nguva yekushanda. Indiri kuti kuNyabhira police station especially the member in charge ngavaitewo action kana pachinge paitika zvinhu zvakaita seizvi. Chechi2 munhu ane pfuti anotyisa. Tikangoti kune munhu ane pfuti tanga tichitarisira kuti faster polisi inenge yatoreacta. Zvino polisi inozoreacta papai hatizivi kuti todiwo semaresident emuno. Tiri kuona muri madzimai uye zviri kunoku zviri kutyisa kuti mbavha idzi dzaipinda dzobata vakadzi chibharo. Imimiwo pane zvamakaitwa here kana kuti muda kutaura muchitaura pamusoro pevakakanganiswa? Inini ndoda kutaura pamusoro pevana vedu tototi varora wedu wakabatwa zvibharo nembavha idzi. Izvinezvi varora wedu kutarisana nawo kudai kuti wabude pachena zvinhu zvinonyadzisa. Vari kutonyara kuti wataure. Saka wana watikutoita kuteedza kutonyengetedza kuvabvunzisisa kuti zvakanyadzofamba sei. Iwe zvawakatorwa uchipindwa nevemuteereti chii chakaitika muroora kuti akutsanangurira vamweneka zvinhu zviri kuti ari kunyara. Asi sechiitiko taramba tichinyengetedza waroora wedu watitsanangurira kuti waroora wakashungurudzwa. Haisi nyore kuti mbavha dzinoita 2 hours wari mumba wachishungurudza vana vachibvisiswa hembe vana vachibvisiswa zvipfeko zvavo zvemukati panenge maona semwana uyo mwana mudiki ari form 1 uyo kushungurudzwa kubvisiswa chipfeko abereki wake wakatarisa zvinhu zviri kutirwadza munyika muno munzvimbo yedu. Polisi yedu yeNyabhira eka tiri kutokumbira hurumende isusu sana amai tarwadziwa tiri kurwadziwa nanhasi uno tiri kurwadziwa nevana vedu. Asi polisi tiri kunzwa kuti mbavha yakabva chitungwiza inonongedza munhu kuti uyu ndiye munhu ari kuti director ndiye munhu ari kutipa information. Asi nhasi noti kutonzwa tatova kumba kwake akutofamba mulaini anga aitochovha bhasikoro aitotora zvaanoda kuti hamuna zvamunotiita. Saka hatina kana rugareka. Saka ari kutonoronga ende vanhu vayo wakawanda vakatotaura vakati takawanda. Inini wakauya kumba kwemwana wangu mukomana ndokwavakatanga kupinda. Saka chakaita nechekuti baba wake wanga ari panzao tine mombe unokuti tinobirwa mombe dzinobiwa. Saka panguva yavakanzwa imbwa dzichihukura dzichimhanya kubva kumba kwemwana wangu baba wakafunga wakati ko chii chaakuitika anofunga mombe dzaiva unoita se kunobiwa. Saka imbavha dzakanga dzatoinga chii mwana wangu. Takazoenda isi kumhanya kunodaisawo mwana mukomana muzukuru wangu akazodaidza sekuru yekuno mbavha dzepa dzakaona light. Takasvikaona mwana muroora wanga akasungwa kudai wese mukadzi nemurume asina kupfeka. Tikapinda isusu kunosunungura tambo. Zvinhu zvokuti zvinhu zviri kutirwadza. Asi kutaura nyaya dzokuNyabhira hapana kana chakaitika. Pamba pamwana wangu handina kana mboona kana polisi yepaNyabhira handina kana kutombouya.
hawana kana tombotsikapo. Asi mwana wangu akashungurudza, mwana wangu akachekwa roko nebanga. Ada kuvhika, ada kuedzwa kuti azvivhikira, akachekwa nebanga mwana une mhondi idzodzo. Nhasi uno mhondi dzaane pfuti. Tikutonzwa kuti watoregedzwa, watoenda kana iyo mbavha yakabatwa, ndofunga yakatoregedzwa yatova kuchitungisa izvo. Saka tiri kurwadziwa ana amai. Nechiitiko ichocho wana wedu vari kubatwa zvibharo, vari kusiyirwa zvirwere. Izvo ndichasara ndichichengeta vazukuru nezvandawa izvozvi, ndinokwanisa kuvachengeta here? Ini pari kunyanya kundirwadza pakatarisa pakabiwa ndepavamwene vangu. Kamuzukuru kangu akachakwanisi kana kuenda kuchikoro kuti kaende kuchikoro nevamwe. Nyaya dzazara dzakutonzi vakabatwa chibharo. Semwana musikana ava kunyara kufamba kuti ndofamba sei munharaunda. Vanhu vese vari kundinongedzera kuti uyu ndiye akabatwa chibharo. Zvava kumudzosera kumashure apa mwana anogona watakatotarisirawo kuti achatoo chisvinu muupenyu. Asi haachakwanisi kana kuti afambe kuenda kuchikoro. Pese paafamba ndikachingonongedzerwa kunzi uyu ndiye akabatwa chibharo. Nini chikumbiro changu kunana mbavha vakabatwa ivava. Ngavagaremo, ngavasabuda nekuti pavanodzokaga hatiziso vachatifungira. Vachadzoka vachitanga sesu taitova pamberi tichitaurisa kuti mbavha ngaisadzoka, vaitarisa zviso zvedu. Saka tavakutya kuti vakadzoka vanodzoka vachitipfuura nokuti vaitotaura kuti isu tinodzoka. Hatizivi pamwe vanenge vane mishonga yavanayo. Saka chikumbiro chedu ngavangwetwa life njeo kuno ngavasadzoki. Nini chikumbiro changu ndechekuti ngavasadzoka zvachose kujeri, ngavagare kokoko zvachose, nekuti izvo zvimukatotarisa uno musha unoyu ndewe mwana wangu mukomana vatanga kupinda apa. Havachatogari pano, ndoda kutogara navo vatotama pano, noda kuti pano hapachakwanisi kutogarika. Vakadzi vakutotya kuti tikagara pano tinosara tinoingwa futi tikapondwa tikaurayiwa. Saka ndiri kuti chichemo changu ndechekuti ngavasadzoka. Ende ipapa patakutofunga futi isusu mumashure mutakambobirwa mombe, ndine danga remombe 14 dzakabuda mundanga dzikabiwa nembavha. Ndakutofunga kuti pamwe ndo futi vaitova vachititorera mombe, nekuti taitotera matsimbe emombe tichiinda kusango kuti tinoona dzakachekerwa ikoko. Mota yototenera ipapo yototakura nyama yotobuda yoenda. Saka tiri kuti mbavha idzi ngasisadzoka kunoko.